kusvirwa kwandakaitwa nabutcher boy, ndichisvirirwa nyama yandakanga ndakwereta. Guys, baba vamusi vakanga vane hasha. Ndakatozviziva kuti hasha idzi dzakanga dziri dzekuda beche chete. Ndakatedha zvangu ndichiziva kuti aiwa kana iriyo game yacho yekuti nyama ichabhadharwa nebeche, I don't even mind. Chikuru kuti vana vangu vadye sadza nenyama everyday. Ndakangoona baba vayo vandikavirira mukati mebhucha ndokuvhara bhucha. Ndakabva ndatoziva kuti masports atotanga. Ipapo pavakandibata ropa rangu rakabva ratotanga kumhanya-mhanya. Vakandisimudza ndokundisa pamusoro pemabhucha aya enyama yaya. Guys, kabhurukwa kangu 2 minutes kanga katokandirwa kwakadaro. Zvikanzi ndo muripo wacho, handisi kuda mari yako. Mari yangu ichabva apa. Zvisinei